Ngobaya ka button kari pasi pe video kakanzi subscribe. Wobva wabaya nekachibhero kari pa side pacho kuti usazopotsa mamwe ma video zvekare. Siya wango dzimqebe like button. Manje munopira kuje. Mapurisa manje! Apana apa chido? Ungo nyarara usangu? Kunyeba. Nai chido? Sekuri kudava kamburu ura hiri. Nduze chokwadi. Sasema fudu. Uka nduze ka? Apana ondo mbuze. Nizo dutile vavirishu. Eo, kama arora. Okay, I promise you chido. Zvandanzwa. Ndazozese muroro nyanga kati kuinda mimarira pana. Ndamunzwa chibvunza chido zvekuti anzi kudaka mhenga karorere sekwembo. Ko zvine basa re? Zvakatonaka zvakadaro. Akaziya kuti kudanga karora. Anobva vinga kudobva papa. Ndosara chizvijikira zvangu maridza semono. Asa mai, amufunga kuti apa ndopatofanha kufonera kudera. Kwete pepa mai tingatifone ngatifone. Tobva tamufonera ipapa. Apo gona kufunga mwana wangu. Eh. Hello. Kumakadi kuya pa istandaka taka kumiri rai manangu. Ah, ndagari ta out nebas, ndagari to zoga nizungu. Kumoms, phone mu mwenye asita through been trying to call it pandandri kuze, but ura masya kafa. Ndonya enda ndi kufonere manangu, mukadzi wako. Mukadzi wako apana kana chanogona. Inungo dzega dzega. Ana kana basa ranoita pano pamusha. Asi kuti maraini. Mukadzi wako andipedza mwanangu ndanzwa nekunyiwa raini rese. Agotwa amena akamutaura kuti wakanga une mukadzi. Ndanzwa nekushautwa mwanangu. Agozoti iko zvino. Ndinotukirirwa nenyaya yekukuchengetai mutisi musi baba venyu vasipo. Ndakunzwa uhuri wandisingaziveni mwanangu. Mukadzi wako andiorora ndozviuraya chete ini. Mumwe. Sina kana chimiro pa. Ano di shout akamira pakati pechivanzi. Ndofamba tichiita kunge tisina kupfeka ini. Kana kuti ndiri kukunyepera, bira ndipesizi wakuviliso unzwe. Eh, alo mukoma kuda. Ah, zvakaoma kuno kumusha. Hamukadzi wenyu? Inde nchiudzwa zvekudzoka kumurume kwandakaita, ameno ndakamutadzirei. Apa mukoma ka ndandatofunga kuti ndisuduruka hangu ndotsvaga basa rekuriritira mwana wangu chidoko. Asara afara nuke kwacho zvaanoda. Kwanza andogara ndichiudzwa zvechihure chaameno kuti akachizira ku. Ndakutotonge mhosva. Okay, Melissa, ukutaura zvokwadi here? Because
I know me mumemo adaro. Mukoma mukadzonya musiku muziva imi. Ah. Anotuka. Okay, kana zvakadaro let me see ndive koko kuti tikasenyesha. Ora ndi mukoma tokuona ema uya ka. Makanonoka kuya ka. Munotona ta dzingwa tese na amai ahe. Ya, hapana nodzinga mu. Ora zvekanzi kero basi. All right. Saita. Akakomba yeta. Kuzochema kana ema. Ako. Ndikoti zvishandira. Ah, iwawo. Anna kana pasara anoita pano pano. Nai mai nini? Chi chamboitika kuti mubva machema mukadaro. Ndudzei. Kune musi mujo ndakambotuka amai kana tete here? No muka pano na 4 o'clock. Necha bazare sir noitwa pano pamba. Asi tete na amai havazvione zvese izvozvo. Pamusoro pazvo, ofanira kuda vachimuta zvatunyama. Mankoroko taskana. Nepa muviri pane 12 weeks. Thank you.
Maiguru, tuda kuti mundudze chokwadi kana kuti nhoroondo yakuda uye mukandudza hapana wandombodza pakanaka mainini ichokwadi kuti bamunini kuda vakamborora vakadzi vakaenda asi aisava mhosva yakuda. You know what, Memo? Come when you do one with races. One of the honor of my name. My name, Pomorons, were my name. One of two sits a goody. Could I worry? Kushika, you watch to it at your war. And the Ravenema Motor Simba, Pamuruma Makado. No good one when you do. Wachaita pose pavanokwanisa kuti miende. Naivo tetemelisa. Stand for you.